And chimwe chinhu, kubva patakatanga kutenga dzimotikari apa, anga kuti inini handigone kufamba ndisina mukadzi pasaidhi, wekuti ndinofamba ndichipuruzira. Anonzi famba sketi inofanirwa kunywa kusvika munoma, achifamba achiita se achipuruzira zvidya. Aive munhu aida madhirezi zvakadarikidza, but inini zvangu zvazvisandiafecte because ndandangoziva munhu wangu ndozvaari. Because ndorangarira imwe nguva ndichitoenda ndichinorova mumwe mukadzi kunonzi kuSunward Park. So mwana ava, nandine mwana ne8 months, aenda vamuendesa nekumvura. Vanhu vaya vaya vebhazi riya, tatobhadhara 1.5 yekuti vanofanira kumujambisa nepabhodha apa. Vaenda nemwana wangu. Mwana wangu haana, haasina mai, haasina chiya, pane 8 months apa anoyamwa. Ndakambva asondipusha, mumwe musikana akambva asondipusha tichangojamba road, taakujamba razor wire. Ndakachekwa kubva panapa kusvika panapa. Makadii mhuri yeZimbabwe? Zita ndoitwawo Tariro Munyukwe. Tinoti muzosanganawo nesu pachirongwa Across the Border, and chichange chichionekwa musi weSaturday na6 p.m. Tinokumbirawo muuye nesupport yenyu, muuye nerutsigiro rwenyu.